Aiwa, anditi brain dzako dziri kutaika here. Uda kuti adiko Tytan. Tytan akatsvaga musikana wekudanana naye zvinokudzimba moyo. Asi iwewe unoswera upekesha nevarume waenda naStana, waenda nangana, waenda nangana. Wakamboona zvichibanda Tytan. Ko kumbomurega Ambofema naiwe Olinda. Kana watorerwa mwana, andi unogara mu-UK, kungoenda kakuma social service, social workers. Wonokomplaina kuti ndikurambidzwa kuona mwana wangu. Zvino ukaposta pa social media kuti mwana so you want to vindicate Tytan. Zvino izvozvo uri kurwarira ufa. Brain dzako dziri kutaika dzichirasa dzichidzoka. Saka ukavindicate ivo baba vavo vari kukuchengetera mwana wako, ukazofa vanochengetwa naniye nandusha. Kana Nandi aina baba wake, Musiya aina baba wake, kana uyo kwauri, weito, you just une controlling mentality. Mapirisi akupinda mbrain edzai. Unoziva imwe mvura yakawanda Olinda. Mapirisi eedzi anoda mvura yakawanda. Zvauine mari. Kana kutomwa iri spring water, uyu mukadzi uyu